Previously on Pundo in high school. Kwa papa sina vanhu vaendepi naye. Vakaenda kumazoe kuchumbo kumainu. Zvemabhuku vakati azvibhadhare izvo. Anonyepenyu imi medhemu vachaya manje. Sorry, we are late. Tambonetswa nema-transport issues. Baba tichikuru tazobata time kwatiri kubva ndokure. Pasina nguva yomapa kutongosvika nekukava. Chiu vapfana nguva dzapera dematsobuda panze. Yesi Pundo. Ndeipamela uri sei? Saka isu tiri ma-invisible objects handi. Pawa mwana ari kunyara uyu chiu wangu. Pundo is very intelligent. Just imagine tane vana vedu vane brains dzakafana nedzababa. Uyu munhu anotishayisa mufaro pano boys. Mana let's make a plan mfana dzingo chikoro. Ipapo pati triki manje kozi maticha nitomutyawo mfana yedu. But still hatipererwe boys. Masports ayatomapedza. Agoma nyaya dzemasports makunyadzodzinzwisisa. Mukangodaro muwa mafadza Pawa. Kubhora tikuenda riniko Captain Power. Power mumero Bobby. I think mweya waJudas wekutengesa Jesu wakasikonodonhera muna Power chemo. Musadaro akoma. Saka ndindati Power Iscariot kapa. Usavhare nyaya Pawa. Akoma munhu adiko. Akuda kutransfer sha. Anenge akuda kupiwa skola nechemhanza gaya. Usanzwa wako Bob. Akoma ndavauza kuti mimi animbokusiyei. We include you pa contract yangu. Vari kumbonyanya kudai zvakadiko zvekuti mama waya netimu rese. Chimbomubvunzawo Power akuda kutita vana vake nenyaya yekuti hatikete zvebhora. Maya havana playmaker kasamfana shantiro wekudzimba ari wewe. Munhu atini player vari kutsvaga ndini chete. Okay, Power, but boys, dressing yamemo wayemuonawo sei? Mukuru waisatadza kudyira paya. Vanenge vauya kubasa kavanhu vaye king. Problem vanotsvaga basa pabasa waiziva. Ndatapa CB yavo. CB yakasimba hapana anobuda. Inini pandichakurira chero medhemu vaya vachemberi hanimbotadze kuvanzwawo ini. Unyepe kozi chipande nemageto iso vanacho apo. Nyangwe vapa wheelchair hazvofanira kupera. Asi Bob unogonoita yekutsoma ntsvinzva iri pawheelchair unoita. Isu zvimoko baba hatina kuti chiri muwhich condition. Vapane mimi nyaya dzenyu ka zvekuti dai mazodzakwa pamwe dai makutopenga. Iwo Bob handikuchenese unodhakwa mudzikinyira iwo. Ndimitepe maplayer anobooster height nesapo. Boys, ngatipinde muclass time dzabaya. Nei guys, kumbanje dzacho dzamusingapedze kusunga kwakanake. Jabati, sadenge mune mushini wenyu wekusungisa mbanje. Akakutotaurirana zvakanaka kunotodetsa kapanapa. Baya but munhu haafanira kutenga uya nemwana wake kapanapa. Kana mukunonoka hazvidi hasha izvo wani tikunzwanana wani. Asi vapfana ana Pundo patichavabata hazvipere mushe. Fair boys, tingobva tatoitwa madatsunya here nevana vechikoro deyatirido zviriko iri izvozvo. Ndiko kwatiri kufanira kupedzera hasha dzese kwete kunetsana pachedu apa. Exactly my point. Nhasi tofanira kana kungopinda vari muclass. Boys, batosvika tichiti tikudani. Ko handi pana Bobby, Pundo naPower. Iwa pana ava ndo basi wipa bheteriwa. Saka ukuti ndeye paWhatsApp here. Cooks, handiri kuona pano ndiye anotanga ko. Tozomutyisa chibhagera mozotanza nei handisi mufeya ndiri mumero. Ravero daira zvakanaka izvi. Abiru saka vatopinda izvezveri bokuza haidi totozwa kuda budu. Tese baba ikufukafu chaiyo. But mira ilese ndiringopera takatotangidza mawani. But boys mimi atirenyu hariko imimi. Atotanga. Kochiko wangu. Kopa takarova recovery kwanadapi makapiwa mari imi. Takapiwa bhuru zve. Musandite mu14 boys. Waitwa 14 papi futi. Ndakazangana namakolo hanzi makapiwa 150 boys. Musandite iyoyo. Baya, haisiteja ndichakubaya tese kwanadapi kwacho. Edha iwo uchatipa 50 kana tokuchita 25 because ida ndifambiri bahara pfana. Kaza, zvinhu zvako ndezvechimonyamonya zvese boyere. Apana biba mune kunyarwa. Ndikwe ndakatozoona manje.
fero haudi kuitirwa msoft iwe wakakofanana nana mfana Pundo. Kana msiri kungondida pano kandakatobaya boys. Iwe kana usiri kuda gauruka wakatopesanisa aktera yako wakatorova pasi waiziya ati kujegerere kudhara. Graft harini chinono manje ndiri pano. Iwe Gaza ubva wapedza nyaya yako ndikakwana kanodzipamela kaikai. Boys, gangster radzikama boys. Uye mwana ndomuda nemoyo wese boys. Manje anenge atonetwa komana pano. Manje kana uchibuda kamuudze kazera rako unokwata bedembe saPablo. Iyo mfana rafero watanga ka. Pane pangatadzi kusoftwa nekuti iwe uri kutya. Ndatikana mchida kuda ndopinda muchiki sika. Ngapaita anoti meme pachiboko chechi. Baba ndobedza budu boys. Kana utatori nezidhara rake rine ndebvu salazima ndebvu. Hatuwazaiona ukakusi kana ndapinda muchiki boys takuti iye mfana muda kujanyira uyu. But nasi before tapedza nevapana vaimbo tanga wapedza nyaya dzako naPamela hanti. Kuba kuita kudoti dhauta sei kuona boys. Kadhira kadokagona kaka boys. Ana Gaza makangwarira maoko ndazviona. Zvimoko chaizvo munokwata imimi. Bana afindomirawo newe apa. Saka tuba tangu timu twakuda kudirwisa iroto. Buda undikutsadira. Maya, tiri kutokupa motivation. Aiwa bo haisi danger. Mzadichikire nasi ndoipeta. Ndopedza. Right. Saka mwana mune nhunzva atunzva aikona. Na Pundo havanzwi sei. Musoro unenge bhatani rebhachi rebheri yamfano wangu. Saka respect chaiyo imimi hamuna kaimimi. Ivava vakomana ndova neproblem sei?